vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndakaromba. Mukomanashi, pandakaromba ndakaendawo kumasvingo uko kwandakaenda ndikanoromba, ndakabva ndazopiwa mushonga, but mushonga uyu manje wakabva wazopanduka kuita nyoka. Nyoka iyi inoita lula nemacustomers kuti varambe vachifarira kutenga mushopu mangu. So mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. Pandakapedza chikoro muna 2008 rainge riri gore renzara. Nzara yainge yapisa muZimbabwe sezvamunongoziva. Apa ndini ndainge ndiri mukomana mukuru pamba pedu, saka ndakabva ndazofunga kutiza nzara yaiva muZimu ndokubva ndazomboenda kuSouth Africa munyika yavatorwa kuzotsvakawo mafuro manyoro. Asi pandakasvika muSouth Africa handina kufadzwa neupenyu hwandakasangana nahwo muSouth Africa. Hongu ndaiwana mari uye zvekare ndaikwanisa kutumidzirawo vabereki vangu, but handizvo zvandaida, nekuti ndaifunga kuti life yemuSouth Africa iri cheap zvekuti uchisvika waibva watowana mari, uchitoita mari ipapo. Plus ndaifunga kuti hakuna mabasa anorwadza. So mukomanashi, ndaitoita basa uri kutokanya ndichishanda muconstruction company, uye zvekare ndikabva ndachizotanga kushanda mugardening services. Handizivi kuti waiva munyama wangu here mukoma kubva ndipinde muSouth Africa ndina kumbobvira ndakashanda basa rakanaka. Ndaingowana mabasa anorwadza kusvika ndazoti handichade, ndipo pandakabva ndazochinja trade. Ndainge ndava kuita zvekutengesa hembe kumaprazi, but zvainge zvisinganyatsokufamba zvakanaka. Saka nekuda kwekuoma kweupenyu hwangu mujoni, ndakabva ndazobatwa nepfungwa dzekuti zviri nani ndirombe ndiite mari. Chakaita kuti pfungwa idzi dzekuromba dzindibate mukoma inyaya yenhamo. Ndaiti kana ndikafunga nhamo yandainge ndasiya kumusha kwedu, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiromba. Zvino mukoma ndakambozama kuenda kuLesotho. Mukomanashi, rekei ndinge ndichiseka zvangu. Tikaenda kuLesotho kuya tikanoitirwa nhema dzega. N'anga yacho yainge ichitirombesa yakazotogumisidzira yava kutondinyenga because yainge iri yechikadzi. Apa tainge takaudzwa tiri muJoburg kuti kuLesotho kune imwe n'anga inonyatsokugona zvekurombesa. Tikabva tapiwa manhamba tichitaura nayo n'anga iya. Ndakazotobvako kuLesotho ndava kutodanana nayo n'anga iya, ndikatoona kutoti idzi ndo dzinonzi nhemaka idzi. Takabva tachizodzoka zvekare kuSouth Africa neumwe wangu, but mukomanashi, ndakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti inini ndinge ndichidzokera kuZimu, ndinge ndichizonoromberako kuZimu. Saka friend yangu iye manje zvekuZimu ainge asingatozvifarire. Munhu uya wekuti ainge akapindwa nehurombe hwemujoni uya wekuti unenge wava kutongozviudza kuti kumusha kuchauya kuno. Ndakabva ndazosiyana nazvo ndokubva ndazodzoka kumusha. Saka ndakazoenda kumasvingo uko mushure mekunge ndataurirana navo sekuru vacho. Saka ndakati ndasvika pamba pavo, nekuda kwekuti ndainge ndisina mari yakakwana, sekuru vaya vakabva vazoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitomboshanda pamba pavo. Ndakatomboshanda pamba pavo kwenguva yakati rebei. Mukomanashi, ndainge ndichishanda ndichitawo zvekufudza mombe. Kudzamara vachizondinzwira tsitsi, vakabva vati ndakuona kuti une chido. So vakabva vachizondirombesa sekuru ava, uye zvekare vakandibudira pachena. Vakabva vati ivo vainge vachida kundipa nyoka. Vakabva vanditi nyoka iyoyo ndiyo yainge ichazondipa mari. Mukoma ndakabva ndazogamuchira nyoka iya. Mushure mekunge ndagamuchira nyoka, ndo pandakabva ndazouyawo muno muHarare. Nekuda kwema-hustling skills mukoma, ndakabva ndatanga kuita mari apa ndichibatsirwa zvekare nenyoka. Nyoka iyi yaiti kana ikarutsa mari usiku paya, mangwana acho makuseni ndaimuka mumba muine chitutu chemari. Mari iyoyo ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoitora ndobva ndaenda nayo kunana change money. Ndaiwanzokumuka ndobva ndaona kuti mari iyi kana ndikaiverenga, dzimwe nguva ndaikwanisa kuwana iri shoma, ingori kana 2000 rands. Dzimwe nguva ndaikwanisa kumuka ndotoona kutoti mari iyoyo inenge ichitosvika kuma 1000 US.
saka ndaizotenderera mukoma. Worst of all, pandakazotenga motikari ndaingopinda ndichingobvongodza ndichipa machange money mari iyi ndichita sekunge ndinenge ndichida maranzi, kumwewo ndaenda ndonotengawo maUS. Saka kana ndapa munhu mari iyoyo, then mari yangu yaibva yazodzoka ini imwe mari on top. Ndo maitiro acho andainge ndichiita mari. Zvino mhiko yacho yainge iri yekuti wallet yangu imwe yandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga ndikadzokera nayo kumasvingo uko, ndakanzi yaisafanira kuti inge ichizobatwa nemunhukadzi. Saka sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndisina mukadzi, handina kana kumbogara ndakafunga nezvazvo, ndakangoti tichazongoona nekufamba kwenguva. Zvino mukoma ndakabva ndazotanga kudanana nomumwe musikana uyu munewo kuti anonyanya kuita chiganyabvu murudo. Saka pane umwe musi uyo waakandikumbira mari, ainge akatogara kubackseat, akati andikumbira mari kudaro, ndokubva ndazoramba. Akabva atanga kunetsana neni, akagara kubackseat kudaro. Saka ndainge ndakaisa wallet yangu padashboard, akabva aibvuta wallet iyaya. Ndakamuti usadaro mani iwe, tichinetsana paya, ndokubva avhura wallet. Mukomanashi akati achivhura wallet iyaya, iye chaasina kukwanisa kuona ndechekuti muwallet umu makabva machizotanga kupfungaira chiutsi. Akangotanga kungokachidziwa, achingokachidziwa nacho chiutsi chiya chainge chichibuda muwallet. Mukomanashi musikana uyu akazotanga kurwara neTB a few months after tabva mukurambana, but hatozvizivi kutoti chakazoita kuti ange achizotanga kurwara neTB it is because akafema chiutsi chiya chainge chichipfungaira chichibuda muwallet panguva mishonga yangu payakapanduka. Ndakadzokera zvekare kwavari sekuru vaya ndikabva ndavaudza kuti ndo zvainge zvavapo, ndainge ndakanganisa mhiko. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichichekeresa amai vangu. Zvino kuti ndige ndichichekeresa amai vangu ndakabva ndati handizvikwanisi. Vakabva vazotora glazi, vakati vatora glazi riya vakabva vazouya naro, ndikabva ndazonzi ndinge ndichibaya mukadzi uyo ainge achazobuda paglazi ipapo. Ndakabaya mukadzi uya netsono. Mushure mekunge vandivimbisa vakanditi mukadzi iyeye ainge asiri amai vangu. Saka mukomanashi kubaya kwandakaita mukadzi uya wandainge ndisingazivi, ndakanzi ndiye achazova mukadzi wangu. Hanzi nekufamba kwenguva ndicharoora mukadzi, but mukadzi uyu mushure mekunge ndamuroora ndachata naye haazorarami kwenguva refu nekuti already ndakatomuchekeresa. Nyoka iyo ichiri yakatopanduka yava kuita zvainonzwa kuda panguva yainenge ichida kuzviita. Mukomanashi nyoka iyo dzimwe nguva zvainoita ndezvekuti usiku paya ndinongorota, so ndinorota ndiri mubhazi, then pandinozomuka ndobva ndatoona kutoti ndinenge nditori pamba peumwe munhu wandiri ndisingatombozivi, then nyoka iyoyo inobva yatotanga kutoridza muridzo zvekuti munhu uya apa anenge ari munhukadzi. Munhu uya anobva atomuka obva atouya obva atotivhurira dhoo. Saka anoti kana ativhurira dhoo kudaro, then nyoka iya inobva yazouya yobva yazozvimoneredza muchiuno mangu, then yobva yazoita bonde naye mukadzi uya. Vakadzi vose ava vandiri kusangana navo pabonde ndiri kuvarwadzisa uye zvekare ndiri kuvadhemeja zvibereko zvavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndine mushonga wangu wesoka betting. Saka mushonga uyu kuti unge uchizotanga kundishandira ndakachekeresawo hanzvadzi yangu, but handina kuchekeresa zvezvo zvekuti akabva azofa. No, iye anopenga. Mukomanashi ndakakorawo ndichigara kuNorton kuNorway, ndokubva ndazobva kuya ndikabva ndazouya kunoko kwandiri. Saka mabasa nekuda kwekuti mabasa ari kunetsa mutonasi, saka ndakabva ndachizoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo zvekungokiya ndichishanda kumasnuka asekuru vangu. Saka mazuva iwawo snuka dzaibhadhara nekuti dzainge dzichiri shoma. Ndakazodanana nomumwe musikana uyu ainge achigara kuAvondale, ainge ari pombi yebaby zvekuti ndaiti kana ndichifamba naye
murume wose aitomucheukira. Saka ndainge ndava kugara ndiine pressure yekusada kurasikirwa nemusikana uyu, nekuti ndainge ndamuwana nenzira dzekunyepa. Ndainge ndakamunyepera kuti ndiri accountant kune imwe kambani hombe, apa ndainge ndichishanda zvangu kusnuka. Mazuva iwawo ndaigara kumbare kumaflats kuya, saka bhebhi rangu raiva reclass mukoma, aida zvinhu zvepamusoro-soro. Inini ndaida kuzama kuimpresa bhebhi, apa ndaizamawo nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichimuimpresa. Bhebhi rakazotanga kuti ndoda kuenda kuVictoria Falls, achiti mafriends angu ari kuendeswa out nemafesi avo, ende ainge achitoona mapictures avo variko kuVictoria Falls. Ndakambozama mukoma netuma savings twangu, ndakambozama kupusha kusvika tumaside hustle twangu twese twavharika. Ndipo pandakazobatwa nepfungwa dzekurombera izvozvizvi zvekubheja kuti ndige ndichikuina mari. Saka ndakabva ndaenda kune vamwe sekuru ava vaiva nemukurumbira, vakazoshayika zvavo, vainge vachiri vapenyu, ndiwo mazuva avakapisa. Pandakasvika kwasekuru vaya, ndakavaudza kuti ndainge ndauya kuzotsvaka mushonga welaki remakasa kana kuti njuga dzebhora. Saka sekuru vaya vakabva vanditi pano tinozvigona. Vakandipa shell yehozhwa, zviya zvinowanikwa mumasii zvinenge zvihozhwa like, vakandipa zviri 3 zvimashell zviya. Vakanditi 1 ndinoisa munenge muchigara mari yangu, chimwe ndakanzi ndinoisa patable muroom mangu mandinorara, chimwe chacho ndakanzi ndinoisa muwardrobe munogara hembe dzangu, chaifanira kuti tinge chichizogara panzvimbo yekuti panenge pari dark at all the times. Saka sekuru vasati vandipa mushonga uyu, vakabva vanditi mishonga yangu ine mhiko, hameno kuti unodzikwanisa here mhiko dzacho. Mhiko yekutanga mukoma yaiva yekuti handaifanira kuroora mukadzi wekugara naye pamba pangu. Mhiko yechinhamba 2 yaiva yekuti mari yangu yaisafanira kubatsira hama yangu kana iri padambudziko. Ndaibvumirwa kubatsirwa chete kana kuri kunzi panenge pafiwa chete. Sekuru vakabva vati muripo wavo wainge uri wekuti mari yandichahwina yekutanga yainge iri yasekuru. Ndakanzi mari iyoyo handaifanira kuti ndige ndichizodzokera nayo ikoko, kwete, ndaingonoisa murwizi hanzi inosvika. Saka yangu ndakanoisa munana mukuvisi, handina kusara nechikwereti chasekuru. Mukomana achi pandakaita zvinhu izvi ndaiona sekunge zvinhu zvisina basa. Handina kuziva kuti ndainge ndazvitakudza mhiko, ende ndakazvitakudza mhiko dzakaoma. Zveshuwa mishonga yasekuru yakatanga kushanda, ndakazotanga kunyatsokuita mari nenjuga dzebhora. Mazuva iwawo ndakaita mari ndikatenga kombi. Makombi angu akarira paHarare, apa ndainge ndiri mwana mudiki. Makore hangu handingatauri, vaindiona vaifunga kuti kushanda kwandiri kuita, but ndini ndega ndainge ndichiziva secret yangu. Ndakagara pese apa pasina chainge chanetsa. Matambudziko akazotanga after sekuru ivo vashayika. Saka pane imwe kombi yangu iyo yandainge ndabva mukutenga, ndine mushonga uyo wandainge ndakapiwa, wandainge ndakazodzera mukombi imomo kuti kana kuri kunzi kana paine mukadzi uyo anenge aine mwana anenge achirwara nhova, mwana iye anofanira kuti ange achizoshayika. So ndo zvandakaita ipapo mukomanashi, ende ndaitovaona vana avo vanenge vachirwara nenhova, ndaita zvekuvarota kudai. Ndotoziva kutoti musi wakati kombi yangu ichakwidza mwana anenge aina amai vake, mwana uyu anenge achirwara nenhova achiendeswa kuchipatara. Saka mwana uya aibva atonzi Bhagu, nayo mishonga iyaya obva azofa. But vana ava hakusi kunzi kufa kwavo ndini ndainge ndichibenefita, aiwa kwete. Ivo sekuru vaya vandakuudzai vandisingakwanisi kudoma nezita ravo because vainge vaine mukurumbira. Mazuva acho ipapo pavainge vachiri vapenyu, ivo vaizotora mweya yevana vaya vandinenge ndachekeresa, vobva vazogadzira zvikwambo zvavo. Kana muchiri kurangarira kuti sekuru name hidden pavakafa, vana vavo vakatotaura paredhiyo vakati vose vakapiwa zvinhu nababa vangu, dzorai nguva ichipo, ende kana ukasadaro imhaka yako. Inini ndini wevamwe vasina kukwanisa kuenda kunodzosera mishonga because yainge ichindiitira mari. Ndakaramba ndiinayo. Chakaitika kuti ndisadzosera mishonga iyi mukoma ndechekuti ndakafunga kuti kana ndikanodzorera mishonga iyi ndichabva ndazoita broke, kutopinda muzero. Saka pandakanzwa nyaya iyi yekunzi dzorai mishonga yanyararwa, ndakabva ndafunga kuti maybe yapera. Ndipo pandakati since sekuru vafa
ndava kuchiroora hangu mukadzi. Handina kuziva kuti vainge vakaita mhiko chaiyo yekuti handikwanise kuti ndinge ndichizoiparadza. Saka hondo yangu yakazotanga last year, mukadzi wangu akangomuka akafa. Asi chishamiso chakazoitika mukoma ndechekuti parufu rwemukadzi wangu chitunha chakati chiri mumba mukofini. Vanhu vakarara vachiimba mumba mangwana acho makuseni. Chitunha chakamuka chakadyiwa mhino yose, asi pachakabva kufuneral parlour chainge chakakwana, mhino yainge iripo. Zvinhu izvi zvakanetsa vanhu kuti yainge iri mhukarudziko yainge yadya mhino yemukadzi wangu. Vamwe vanhu vakangoti maybe ainge ari makonzo, apa munhu ainge angofa a sudden death, kunge munhu arohwa nezvinhu. Saka hama dzemukadzi wangu hadzina kutsvaka zvakawanda, vakabva vazongoviga mwana wavo pamusha pavo. Hapana akaripiswa, zvinhu zvose zvakapera tichingowirirana. Saka vanhu vaparara, ndipo pakazotanga mahwani ose mukoma. Ndakatanga ndichinzwa mumba muchirongedzwa muwardrobe, ndichinzwa sekunge munhu ainge achirongedza ainge atori muwardrobe. Handina kuziva kuti zvimashell zviya ndizvo zvainge zvapanduka kuita zvikwambo, ndo zvainge zvakauraya mukadzi wangu. Saka ndakabva ndatanga kufamba ndichida kubvunzira, ndipo pandakabva ndazobata nhau yekuti ndava nezvidhoma. Mistake yandakaita mukoma, kufamba ndakauya nemumwe mushonga ndichida kudzinga zvandakatora kare, ndipo pandakatanga kuona chidhoma nenyoka yemishonga ipapo, kutaura kwandiri kuita ndine zvidhoma zvangu 2 nenyoka. Asi mari yacho iri kupera pashoma nepashoma. Iko zvinozvi ndava kutorarama nemari yerent. Ndine imwe imba iyo iri kuruhwa, ndo yava kutondiraramisa. Rimwe dambudziko, mukadzi wangu ari kumuka chipoko. Achimuka chipoko kudaro anenge achitoti ndiwe wakandiurayisa. Hei mukoma, chinhu chinonzi urombwa chakaipa. Ndakabata magetsi. Iye zvino ndavengwa nehama dzose, nekuti vanhu vari kungopera zvekare mumusha. Vazhinji vari kufa neaccident uye zvekare nekutemwa nenyoka. So far kumusha uko kune makuva evanhu vakafa nekutemwa nenyoka here akomana. Saka chikumbiro changu mukoma ndechekuti ndiri kutsvaka mubatsiri, asi zvinhu zvandiinazvo zvine simba rakawandisa. Saka ndoda vanogona kubata zvikwambo. Handisi kuda vari kudzidzira, nekuti handisi kuda imwe ngozi mumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.